Finally Macheso azopuwa mota naSir Wicknel. Tata kutozvibvunza kuti ko iye Wicknel anozosiya malegends sei. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Ko ungadiko since kama rinenge isiri yako unenge uchingofira moyo asi kavana Macheso ndo vanhu vacho. Vanyora SIR Wicknel vakati enda unoona Victor. Aiwa hoyo Macheso achifara zvikuru nemota yapiwa. Vati ivo hello Friday. Congratulations to the man himself, Aleck Macheso, Ale, and the orchestra mberi kwazo. Please go to Exquisite Dealership and see Victor, your new and beautiful 2022 Mercedes Benz GLE 400D Premium Plus is ready for collection. Thank you for your immense contribution in the music industry and the entertainment at our ZANU-PF rallies throughout the years. Your efforts entertaining us supporters at our star rallies is most appreciated. Ndimakamboimba kare paye mukati une moyo une rudo nevamwe usadzoke kumashure. And this is exactly what I'm doing. Handidzokere shure. Mukati pane vachakusvibisa moyo. Rega vakadaro ita chete zvawakapirwa naShe. Ipapo ndakapabata zvakare. I will continue to spread the love by supporting the part of my choice. ZANU-PF, support my family the best I can and continue to do God's work at church. I won't listen to any dogs barking. Enjoy your amazing German masterpiece built by Daimler Chrysler. And may God bless you. ZANU-PF Chororo, ED Wuchi, ED Works, EG Delivers 2030. Aninge aripo. Aya ndo mashoko anyorwa naSIR Wicknel vachinyorera Macheso. Iva havauyi vanongonyora pawall pavo sekudaro then iwe woenda kunoona Victor. Ayo Macheso aenda akanoona Victor asvika pakupfugama baba Sheru vaita humbled vakati zvakadai ndo zvakanaka. Pane vakumbira mapepa kuna SIR Wicknel vakati ivo vari nezvavari kuda kuti vabate mapepa emota dzavo. Wicknel ati iye hapana munhu atiri kupa mapepa, kana washaya fuel hautengese mota iyoyo zviri nani upake kana kuita hako chirugu chehuku. Ndofunga vakomana vemumbare vangu vatofunga kuspina kuti vatenge zvimushikashika zvakawanda.